kusangana kwatiri kuita zvekare pano paHatirare 263 pano pachange ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel, kusubscribe mahara wotena on the notification bell. Ini saHatirare andirare musi watamuka Hatirare chikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri wakamuka ibva ngokomenda mucomment section kuti ndakamuka handisi kurara, Hatirare takatokumirira kuti uye neamwe maupdates. Toona kuti tokandere tichiona uwandu hwenyu kuti makawanda sei uyezve malikes enyu akatikoshera zvikuru. Zvinobatsira kuti video rineri ringe richionekwa nehama neshamwari vanenge vasatoona this video, kana kuvashera kuma WhatsApp chaiko zvinobatsira kuti vange vachionawo maupdates. First update, sekuziva kwamunhu zviita nyaya dzepanapa tinobatanidza, hatiregereri kudzibatanidza kuitira kuti muwane maupdates akati wandei. First update, i-update yemurume ari kubuda pascreen penyu apapa. Murume uyu ndewekuchitungwiza. Murume uyu ari wekuchitungwiza kudaro akavingwa nematsotsi. Avingwa nematsotsi murume uyu akakwanisa kurwisa akauraya umwe wachona 1, vamwe vachona vakatiza. Vamwe wachona vatiza. Murume uyu haana kutiza mhosva yake kuti auraya munhu. Iye atopomerwa mhosva yekutoti akauraya munhu, but iye yakashanda painonzi self defense. Murume uyu akazama kudzivirira upenyu hwake kuti iye asaurayiwe nematsotsi aya. Zvisinei, akwanisa kuuraya tsotsi, akwanisa kuuraya munhu akauya achida kumubira. Akasungwa nemapurisa, ari kutongerwa mhosva yemedha. Ndomhosva yari kutongerwa kunzi iwe wakauraya munhu, aiwa ufanira kupiwa mhosva yemedha mujeri. Ndomhosva yokutongerwa kuti wakauraya munhu iwewe, saka rava kutongera mhosva yemedha. So ini zvanoda kubvunza, mubvunzo wanoda kubvunzawo inini, saka wakaita self defense yamhosva, dai akasiya here akangourayiwa akatarisa? Vadikani, ndinokumbira kuti zvandinofunga mucomment section pamusoro penyaya kuti angari wrong here murume uyu. Comment section ndenyu. Angari wrong here kuuraya kwakaita munhu kana kuti angari correct? Mapurisa ari kumuti wakapara medha shamwari, takutokusunga. Saka dai akamira akangofriza kuti chindiuraya, wakandiuraya ndinge ndisina mhosva wotiza zvako. Asi iye chaakakwanisa kuita, akakwanisa kukurira munhu uyauya akamuuraya, akaita self defense. Noti munhu uyu vari kunzi vakasvika nezvombo, ende paakaurayiwa pakatowanikwa zvishuwa zviripo zvombo. Vamwe ndo vari kuzoiona rimwe side vachiti aiwa mujaya uyu ari kunyepa, haana kuuraya mbavha, haana kuuraya mbavha. Munhu uyu vanogona kunge vakatorwisana vakarwa, iye akaona kuti akurira munhu akamuuraya, akatanga kuti ndauraya mbavha. Ndo mutauro kuita vamwe vanhuwo, but iye ari kuti akaita self defense. Akafa ndiye anoziya, Mwari ndiwo vanoziya, hapana ane chokwadi chekuti akaita self defense kana kuti akauraya mbavha. Asi murume uyu awanikwa ari pamba pemunhu akauraya. Ndosika isusu tine information yekuti akauraya mbavha, ende iye ari kutaura kuti ndakaurayawo mbavha. Next update inyaya yakaitika kumazowe. Vadikani, ndinokumbirawo titauro zvatinofunga mucomment section pamusoro penyaya iyi. Vanhu vechirume retigutsikane nevakadzi vamakapiwa naMwari, munovasvorereiko? Uyu anga chiri mwana wechidiki, wakaona uri mwana wechidiki uchikasika kuda kupinda mumadress, aiwa guma kwazvo zvinorwadza. Mukomana uyu ari kunzi anga aine system yekutambira kumaprostitute. Ndo system yanga anayo mukomana uyu. Ane system yekudaro. Akashaika kwemazuva akawanda. Mukomana uyu ashaika kwemazuva akawanda, akazowanikwa ari murwizi kumazowe, runonzi Mazowe River, noma akawanikwa ari. Awanikwa ari umu anga akapfekedzwa used condom. Ndo yawanikwa akapfekedzwa. Vadikani, nyaya iyi yakaipa, pakaipa. Indi hapana ari kuziva chokwadi kuti akaurayiwa nani, chii chakaitika. Asi vanhu vari kuti anga abva kutambira $270, ende ainzi akatambira $270 haabatike, anenge achitambira kumaprostitute, ndo anenge ari mafriends ake. Zvisinei, mapurisa akazowana bhodhi yake iri pamusoro pemvura. Vazhinji vanoziva munhu akafa, mutumbi unoenda pamusoro pemvura kana wafa. Zvisinei, mutumbi wemunhu uyo wawanikwa uri pamusoro pemvura, wakawanikwa wakapfekedzwa used condom rakashanda. Pakaipa, ende nyaya iri tricky, ende zvinotyisa kuti iwewo haukamu kuti unouraya munhu, wapedza kumuuraya obva wamupfekedza, kana kumuuraya akapfeka obva wanomurasa muriver. Vadikani, vanhu vari kupara mhosva kuuraya munhu. Upenyu hwemunhu hwakuitwa ngehwehuku, havachazvikoshese kuti uyu munhu, vari kungoti chero zvazvaita. Iwo wakazvara mwana uyu anga achiri wechidiki, 25 years, hakusi kukura, mwana wechidiki stereki. Obva wanzwa chinzi mwana wako afa nemabasa akadai. Ndatidzikamei
vakomana ndatidzikamei, vasikana ndatidzikamei. Zvatiri kuita izvi hazvina maturo. Ngatigonei kuzvibata nepese patinogona napo nekunamata. Kunamata kuna musiki wedu kwakanaka futi. Usatambe nekuurayiwa nemunhu, kufa nguva yaMwari isati yakwana, kuurayiwa sehuku. Zvinorwadza uchiurayirwa $270 nekuti mukomana wairi kunzi anga abva kunotambira $270. Zvinorwadza, zvinosiririsa vadikani. Ndo makezi atiri kurisiva munyika yedu yeZimbabwe. Vanhu havachakoshese upenyu hwemunhu. Inini chandinongotaura kune mukomana iye anonzi Taurai, mukomana wayanga achinzi Taurai, ngaamuke arwe hondo dzake ega kune vacho vakamuuraya ivavo, vakazviita vakangwara. Ndamuke anorwa hondo dzake ega. Munhu haarove. Hakuna munhu anorova. Zvite orayiwa nenzira inorwadza kudai. Tinokushuvira kuti umuke unorwa hondo dzako wega, nekuti hapana ari kuziva chokwadi kuti wakafa uchiitei. Ari kuziva chokwadi ndiwe iwewe